place of quiet rest, near to the heart of God, a place where sin cannot molest, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. All those who wait before thee, near to the heart of God. There is a place of comfort sweet, near to the heart of God, a place where we our Savior meet, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. All those who wait before thee, near to the heart of God. There is a place of full release, near to the heart of God, a place where all is joy and peace, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. All those who wait before thee, near to the heart of God. Oh, Jesus, blessed Redeemer, sent from the heart of God. All those who wait before thee, near to the heart of God, near to the heart of Where I'm training, where I'm training, oh, where I'm training, unto ngamira baba. Training, where I'm training, oh, where I'm training, oh, where I'm training, tungamira baba tungamira wachene kunebo
O kuneboka Horengiro osi baba dzinorinda vatsvene kuneboka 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 boka rengiro hosi baba dzinorinda vatsvene chiuyai Jesu chiuyai Jesu chiuyai Jesu Jesu mundito ore baba tiendetese kudenga. Baba wedu vari kumusoro kudenga, panguva dzino tinouya pamberi pechigaro chenyu, mweya mutsvene uyai mutitungamirire. Tinokumbirawo boka rengirozi ritikomberedze nguva ino yemadekwana nepamusangano uno wese. Shoko renyu raraurwa, tigoimbira pamwe chete chiuyai Jesu munditori. Zvaitwa zvapera, tokumbana mumakore. Kundokunamata kwedu muzita raJesu Kristu, amen. Kwazisai mose muzita raJesu Kristu, amen. Kumwe kumusha kwedu, Elder Mashavira, Dr. Mashavira, kunoikwa chivamba kuzaka. Saka kana uchienda pamastoro epachivamba uchibva nekuzaka jerera, wakundosvika unondopfuura nekunonzwa narudhanda, wakundosvika pachivamba pane mikwidza inodzira ichikwira ichidzira ichikwira ichidzira. Saka isi takakura chingoudzwa kuti apa takakurira muchechi, takangokura chingoudzwa kuti kana ukaona uchizofamba pamukwidza nemudzisirwa wekupedzisira wakuenda pamastoro pedu pachivamba, unofanira kufamba nemudzanga wefodya. Mudzanga wefodya. Apa tiri members dzeAdvance. Saka madhara vekwedu ndo vaingotiudza kuti pano ingotakura mudzanga wefodya. Hatina kuti svuta mudzanga, panoda kungopfuurwa nemudzanga wefodya. Saka taitozipikwa kuti riite sorovira, nekuti sepfana unoza mudzanga waingonakidza kungotamba nawo wefodya so. Kwete kuti waizosvuta kungobata mudzanga waita songe une shine kwazvo. Saka maitomirira kuti kuite sekovira kuti mufambe nezhira iyoyo, mofamba pamastoro opfuura nekubhawa, because mudzanga kwedu kwakusina kana kuti atiri veAdvance. Saka waingopfuura wotsvaka pabhawa, waingoziva kuti haushayi chigutsvani chefodya chasvutwa chikasiyiwa chachigwishu, wosvika unhonga chigwishu wongoisa mupoketi. Ende waifamba uchinyatsobhamba uchiti ndine mudzanga wangu, nhasi topfuura zvakaita sei zvakanaka. Makuenda totora mudzanga wefodya samuhomwe. Izvi takatoudzwa nevadhara. Tazoti samuke manje tavakoma, tazvikoma nawo zvoda kundosvika pakubhabhatidzwa, maakudzidziswa mukatikazi fodla yakashata, isu hatiite zvefodla. Ndikati patinoenda kumusha paya paChristmas, kunohika kana wodzira kuenda pachivamba, fodya muhomwe, mudzanga Madison muhomwe. Ndobva ndazoenda kune vadhara kanovabvunza kuti Zvichimboitirwei. Oza madhara akatanga kukwenya musoro manje, nekuti ndakazodiscover kuti ivo vacho vakati tifambe nemidzanga yefodya vaisatoziva kuti zvazvichiitirwei.
Saka ndikati aiwaka, but imimi ndimakakura mchiti kana takundodzira apo, torai mudzanga wefodya, zvichimboitirwei? Madhara akwenya musoro, hapana chabuda. Zvichimboitirwei? Exodus chapter 4 verse 22. Zvino undoti kuna Pharaoh, zvanzi naJehovha, Israeri mwanakomana wangu, idangwe rangu. Ndakati kwauri, tendera mwanakomana wangu kuenda andinamate, iwe ukaramba kumutendera. Zvino tarira, ndichauraya mwanakomana wako wedangwe. Mwari akomborere kuverengwa kwenzwi rake. Amen. Soro wenyaya, zvichimboitirwei. Now kana tiri mubhuku raExodus, ibhuku ratinofarira nevakomana chose kufunda nezvaro, nekuti ibhuku regwendo gwevana vaIsraeri vachibva Igipita vachienda Kenani. But inyaya yenhoroondo. Chinondifadza pakudzidza bhuku raExodus, haisingori nhoroondo inoperera panhoroondo, inhoroondo inodzoka yobata nesuwo advance yanhasi, nekuti tiri parwendo. Tiri parwendo vana vaMwari, kubva pane rino pasi tiri kuenda ezwilini. Tiri parwendo kubva pane rino pasi rakaipa tichienda ezwiluni. Saka uchitarira gwendo rwevana vaIsraeri vachibva Igipita tichienda Kenani, patichange tichifunda tichirapanura Pastor Clay. Rangarira, tiri kufunda nezvako nezvangu, tiri pagwendo rwekubva Igipita pano rino pasi tichienda kudenga. Saka kana tichifunda nezvenyaya, ziva kuti pakakundawo Israeri yekare nesiwo tine tariro yekukunda. Pakagumburwa Israeri yekare, chenjera newe neni tinogona kugumburwa. Saka zvamboita sei kuti Israeri iwanikwe iri muIgipita? Genesis chapter 12, Mwari anotaura naAbrahama, simuka uende kunyika yandichakupa, ikoko ndichakukomborera uve baba vemarudzi, ugokomborera nevazhinji vakakutenderedza. Abrahama anosimuka anoenda kunyika yanga asingazivi, asi nyika yaanosvika inyika yeKenani. Saka asvika anosvika ndo nyika yakagadzirirwa naMwari, zvikanzi ndo ichava nyika yako iyi, ndo pachava pako apa. Asi asvika Abrahama anoita mhuri yake, unozvara mwanakomana Isaac, unozvara mwanakomana Jacob. Jacob anoita vanakomana vake 12, 12 sons. Vakomana vanotanga kukura, vachikura munoziva baba pane mukomana aidikana chose anonzi Josefa. Josefa mukomana akanga achidiwa, akanga aine bhachi raakasonerwa rairatidza rudo rwaakaitirwa nababa. Saka madzikoma ake anotanga kuita godo pamusoro pake. Pamusoro pazvo anotanga kurota hope, imi muchandigwadamira, imi muchandifugamira. Vadzikoma vanowedzera ruvengo pamusoro paJosefa. Madzikoma anoenda kumafuro, baba vanotuma Josefa, tevera madzikoma ako undonoti vari sei. Achisvika Josefa, madzikoma anga amurongera dende. Here comes the dreamer. Muroti uya wauya, ngatichimupedzerai timuparadze panapa. Vanoronga zvavanoita, vanomukandira mugomba, ndiri kupfuura panhoroondo iyi ndichimhanya. Vapedza zvose vanozoti regai tingomutengesa. Vanomutengesa obva aenda Igipita. Aenda Igipita kumusha Kenani kunoita zhara. Kwaita zhara kune maguta kuIgipita. Saka vanotevera madzikoma, nyaya munoiziva ndiri ngopfuura nepo. Zvinozopedzisira mhuri yose yava kuIgipita ndo kusvika kwevana vaIsraeri kwavaita muIgipita. Saka vose vanobva vazonzi chibvai Kenani, uyai mugare kuno. Vanotsvagira nzvimbo yekugara, vanogara paGosheni. Vagara paGosheni vanotanga kuwedzera vachiwanda, they began to multiply. Vachiwedzera vachimultiplya. Pharaoh anotanga kuvhunduka nekuwanda kuri kuita rudzi rwaIsraeri. Zvikanzi kawandiro kavari kuitaka, pakamuka hondo
pakamuka hondo vanogona kundojoinana nevavengi vedu vakatiparadza. Ngativapei basa, ngativaitai nhapwa chaidzo. Vanotanga kufondotswa, vanoshandiswa paIgipita, vanoshandiswa vachifondotswa paIgipita, asi vanoramba vachirangarira kuti pane chivimbiso chababa chinoti tinofanira kudzokera kumusha. Chivimbo chinozadziswa rinhiko, takuwara nebasa. But pane pandofarira pana Exodus chapter 1. Pharaoh paiwedzera basa pamusoro pavana vaIsraeri. VaIsraeri vakaramba vachiwedzera pakuwanda. The more Pharaoh increased the labor on Israel, Israel increased in multiplication. Rega ndikuudze hama mudikanwe, unongodzvanyirirwa uchingofondotswa, asi rega ndikuudze, sometimes our blessings come through our tears. Kuchema kwedu ndo kunoburuka nako zvikomborero. Pamwe pacho mukurwadziwa kwedu ndo kuburuka kwezvikomborero muupenyu hwedu. Sometimes our blessings will come through the tears that we cry. Chema hako amamudikano wasiramba wakabatirira pana Jesu. Zvikomborero zvimwe zvacho zvichauya mumisodzi, zvikomborero zvimwe zvacho zvichauya pakushaiwa mwana, zvikomborero zvimwe zvacho zvichauya pakushayikwa kwebasa, zvikomborero zvimwe zvacho zvichauya mumba muchinetsa. Blessings may come through our tears. Saka vakaramba vachiwedzera vana vaIsraeri. Zvino Mwari kwapera 400 years, basa rawanda. Anorangarira vana vake. Hallelujah, vana vaMwari. God will always remember his children. God always remembers his children. Panari pano ari 400 years of suffering. Panari pano ane 400 years of pain. 400 years of cancer. 400 years zekurwadziwa. 400 years zemarwadzo. Let me declare it. God always remembers one day, someday. Arambe akanyarara. Anorangarira. Jehovah ndo kutirega ndichiburukira kuvana vangu. Dhuma na Moses mugwenzi richipfuta pasina moto. Enda undotaura na Pharaoh. Undoudza Pharaoh, let my people go. Saka vanosvika Moses na Aaron kuna Pharaoh. Mwari Jehovah, wati regera vana vangu vaende. Iwa mhinduro inotaurwa na Pharaoh. Zvikanzi Jehovah ndiye aniko kuti ndimuteerere. Who is this God that I should obey him? Ndoda kuti unyatsonzwa kuti sei Pharaoh akapindura kudaro. MuIgipita mamuna ana vaMwari vaipfuura 1,500. 1,500 gods in Egypt. Kwakune mwari, kwakuna mwari wemvura, kwakune mwari wezuva, kwakune mwari wemakarwe, kwakuna mwari wezvose, kwakuna mwari wekatsi. There were gods about anything and everything. Saka vamwari vaizivikanwa na Pharaoh. Pharaoh wacho aitova mwari. Pharaoh in Egypt was a god. Saka Pharaoh was a god to the children of Egypt. Aiva mwari wevaIgipita. Mwari zvakare. Pharaoh aiva mumiririri wavaIgipita kunana vamwari ava. So Pharaoh knew every god in Egypt. The 1,500 vese Pharaoh aivaziva kuti kuna mwari wemakarwe, kuna mwari wekitsi, kuna mwari wematatya, kuna mwari wezuva, kuna mwari wemvura, kuna mwari wenzizi. Pharaoh aiziva vese nekuti ndiye aitaura navo saiye aivawo vamwari. Saka paari kubvunza Moses kuti who is this God, ari kuti uyo andisadambotaura naye. And for sure he had never met this God. It was going to be his first time. He had never met this God before. But there was going to be a time where he was going to meet this God for the first time. Pane vasati vambosangana naMwari watinoparidza pano. Kupaumba kwatinoita nekupengereka, itai vanopenga, but tinopenga there is a God we have met that you have never met before. Uchasangana naye one day, someday. Bvunza Sauro Paulo, anga asati ambosangana naye. Paakasangana naye paDhamasco, akamuziva kuti Mwari uyu ndiani. Zvikanzi, who is this God? Zvikanzi, it's all right, ndichadhila newe Pharaoh. Saka Moses ndichatumira paIgipita matenda agodzidzisa Pharaoh kuti who is this God. Saka matenda akatanga kunaya, mvura ikaita ropa. Pharaoh akaramba akaomesa dzoro
kuti handingaregi vana ava vaende. Ndobva kwauyainda Pharaoh akaramba akaomesa dzoro kuti havangaendi. Matatya ndokubva auya. Pharaoh akaramba akaomesa musoro ndokubva adonzi now pamatatya panondizipira. Rega ndimbora panhurawo kamwe chete. Matatya aiva zvakare neumwari pakati pawo. Saka Mwari pakubvumira kuti matatya auye paIgipita aida kudzidzisa Pharaoh kuti hapana umwari huri mumatatya. I'm the God in control of even the frogs that you think are a God. Ndini ari mumaoko mangu ndinoatuma ndigoaregedzera pandinoda, agopinda mumibhedha yenyu, agopinda mumupoto dzenyu nemapane enyu, pese paaivhura aiva matatya. Pharaoh ndobva abvunzwa kuti saka moda kuti tiaendese rini? Zvikaikwa mangwana. Do you know why? Do you know why Pharaoh was saying mangwana? Akatya. Paida kuti mangwana, aida kuti pada matatya anogona kuenda nhasi. Zvisazoburitsa kuti isimba raMwari raita kuti matatya aende. Ndokubva matatya apfuura. Ndokubva mhuka dzese dzarohwa nedenda. Rima ndokubva rauya. Matenda 9 ese ndokubva apfuura. Ndokubva Pharaoh aramba akaomesa musoro. Moses ndobva adzoka kuna Mwari. Zvikanzi Pharaoh ari kuomesa musoro uyu. Zvikanzi no. Don't worry. I will show. I will display kuti who is the true Jehovah. Ndicharatidza pamberi paPharaoh kuti who is the true God. Wait and see the salvation of the Lord. Zvikanzi ndichaunza denda rechigumi rekupedzisira. Ndichauraya matangwe ose paIgipita. I'm going to destroy all the firstborns in Egypt. Whether riri dangwe rembwa, dangwe remombe, dangwe rezvipfuwo, kutangira mumba maFarao. Ndichauraya matangwe ose. Asi imi udza Israeri. Chiteerera apa. Udza Israeri vauraye gwayana. Votora ropa voisa pamagwatidziro nemusi uyoyo. Ndichapfuura I will pass over. Handizourai matangwe evana vaIsraeri. Saka ndokubva chideedzero chaitwa. Pharaoh angaomesa mwoyo. Mufundisi, Pharaoh yamboraniko uyu Pharaoh uyu anoramba kuteerera kunyangwe naMwari? History tells us, mukaverenga nhoroondo inotaura kuti most powerful Pharaoh akararama mapharaohs ese in history anonzi Thutmose the third. The most powerful Pharaoh in Egypt. Anons in his tenure of office. Anapakamboti sorry or let's back off. He was the most powerful Pharaoh. Ainzraiva Shikiro, a powerful magician who can see the invisible to decode the visible. I want to Chadenga, most powerful Pharaoh. Anot kuna Moses na Aaron. Moses na Aaron mukandiona again. Dokuurayai. Saka Moses na Aaron vanodzoka kuna Mwari kuti we have a death sentence on our shoulders. Mwari voti, Moses, you are the spokesperson. I am the great I am. This is the decisive showdown, the battle of the gods. Tosangan. Saka Mwari vakati kuna Moses na Aaron, teererai church, Mwari haaburuki panyika kana achiparadza nyika. Mwari anoshandisa hakata mbiri, mercy before justice. Kana Mwari achiburuka anotanga dira vhangeri pamberi. Adamu adona, Genesis chapter 3, lamb before judgment. In Sodom, angels wanted kuna Lord, go and make the final loud cry before we destroy the whole city. Mwari vanotanga vaisa justice 120 years dzakatandavadzwa mumazuva ano before justice came. Kune nguva mbiri in Bible prophecy. Kune inonzi Kairos and Chronos. Nguva mbiri dzikapfimbana, it's something, a mystery happens. Mwari vakati ndoburuka panyika. I'm not delegating the seraphims and the cherubims. This is the battle of the gods. Pharaoh akaramba akaoma moyo akati, after all I am a god. Pharaoh was a theologian. Saka Mwari pavanoti kuna Moses, and now unomudza kuti Israel is my firstborn son. Pharaoh was a theologian. Aiziva kuti matangwe firstborn yaiti ikazvarwa yainzi Heu to Pharaoh. Thutmose the third. So and I'll pass through the midnight. Say church, why Mwari akati ndofamba ndichauya midnight hour.
Tererai. The gods of Egypt were believed to be too powerful at the mid of the night. Giant Pharaoh, Tutmos the third, why changed the whole Egypt at 12 o'clock hour midnight? Pharaoh, I will come at the moment when you are too powerful. Don't say murakore, Hebrew word Abba, I will pass through the midnight. I will pierce through the sky. Israel is Europe. Stay in. This is the battle of the gods. Mwari kwakupfura Goshen. Kwakunanga Egypt. My Egyptians nguva mbiri. Usiku divide into two. From Zwari Chidoka. Imwe yanosvika pa 12 o'clock hour. Then after 12. From 12 o'clock. Svika Zwari Chinyura. Mwari vakatsemura. Rima pierced through the darkness. Nearly 12 p.m. Painzi Egypt. Pharaoh anengava nesimba. Mwari vakano strike first in the palace of Tutmos the third. The heir to the throne akafa. Mwari ane ma records. Akarangarira makonzo. First born rikaenda. Rebete rikaenda. Remombe redongi. Up to the slave. Mwari vachiparadza. It was just but a showcase. Matango haza akonde angu. Nguva ya midnight. Vanotaura vanoti first half at 12 o'clock. Mwari vakashandisa hakata ye justice. Destroyed the firstborn. The other 1 p.m. second half. God used hakata ye mess. Deliverance to the firstborn of Goshen. Ndinas. But 10 plaques. Simbara Pharaoh rakagumira pa 30 plaque. Simbara matafura matachka. And we near the close of time. The devil won't cross over. Simbara kerino gumira pa matachka won't cross over. Revelation 16 verse 18. I saw the devil and the 3 unclean spirits have the behavior of frogs. They won't cross over. Simbarake ndere matachka, he won't cross over. But a mystery chakavanzika. Pharaoh anopfugama kekutanga. Oti varume ngatitendere Israel iende. God never leaves a stubborn soul go to hell without convincing a soul. Mwari hasi munhu ari stubborn aende kugehena Mwari vasina kumuconvinza hazviiti. Famba murima usiku Tutmos the third oti varume Israel depart early. Budai izvezvi midnight. Mwari vakati ndinoripeya nguva dzamakashandiswa muri nhapwa. Piwai gold. Piwai masalaries and go. Harawa dzanonzwa. Dzichingobuda muruvazhe rweGoshen. Pamsoro shongo yemoto. The pillar of fire. Mutekenyi wechitima was the commander himself. Kristu pausima. Oyo gore rananga nepa Red Sea. Moyo wa Pharaoh wanyauka. Why did I let Israel out of my power? What varume? Chitorai 600 chariots of iron. Chariot amuizivi. One chariot is equal to a barrack of soldiers. So he had 600 barracks of soldiers coming for Israel unprepared for all. Mwari ndo panoda madana amwari. Gomoku. Kungwamberi. Mute yambumuka. Israel yapfunda. They were petrified. Tutmos the third. The mind of God moved backwards to Genesis chapter 15. Chichakaitika pa Genesis chapter 15. Mwari vanoita miko na Abraham. Vanoti tema muka. Isa mabanda ukoko. Woisa mabanda ukoko. Inini chitanga kupfura Abraham. Uchimirira Israel. Inini ndo sotevera. Abba. Passing through. Mwari vaiti vachitevera. Mukuru aifana kudefenda mudiki. Vanhu vaiti kana vachita muchato. Vaitema muka into pieces. Mukadzi ari weak aitanga kupfuura. Ari strong ozopedzesera. Vaiti kana vachita muchato vaiti. Kana aputsa miko should be torn into pieces and rather die.
Saka Mwari vari mberi neshongwe, Pharaoh achiuya, God remembered the covenant. Vakati panzvimbo yemabandauko maviri, tsemurai mvura. Panzvimbo yemabandauko, mvura ngaimira uko, mvura yomira uko. This is a covenant. Vakati Mwari vakati mudiki anotanga kuenda mberi. God moved from the front and went backwards to remember the covenant. Israel passed above a solemn covenant. Mwari vakati, I would rather die if I don't reach you to Canaan. One Pharaoh, one only Pharaoh, not in the tombs of Egypt. And I'm going to fukunura ham. One Pharaoh went like a sewage in the Red Sea. The proud Pharaoh. Pharaoh ate, my God resides in the sea. Saka paakatera Egypt, akati after all, Mwari wangu anogara mugungwa. Mwari vakati aiwa, I will demonstrate my power. Who am I? The powerful Yahweh. Akanyura mumvura. Zvinonzi Israel yakrosa. Moyo yavo Israel yakati. After all, vakainamata Nile River. Vaiti kana Moses akasati lidha mberi, tichadzoka tonamata gungwa. Kuti hey you Red Sea, wakatinunura. Mwari vakati, ndichavavisa mvura pamara. Muzive kuti hamuna Mwari mumvura yepamara. Lift up your eyes and see the pillar of fire. Mwari vakati hazvina kukwana, ndicharova mvura padombo ibude. Muzive kuti I am the Almighty Lord. Ndogona kuti mvura ibude padombo. The Almighty God. Decisive showdown. Mwari, battle of the gods. 1793 kune murume maphilosophers ana rosu vakapikisana naMwari vakatanga kubvarura Bible. 1798 his house became the printing house of the Bible afa. Usaita madanha naMwari. Pati chii chakaitika mufundisi? Zvaireveiko? Zvichimboitirwei? Zvichimboitirwei ndomusoro wenyaya. Toda kuti tarise Exodus chapter 12 verse ndeya 3 zvichidzika. Taurai kuungano yose yavaIsraeri muti, nomusi wegumi womwedzi uno, mumwe neumwe ngaatore gwayana, vachiverenga dzimba dzamadzibaba avo. Muri imwe neimwe ngaive negwayana rayo. Kana muri iri duku vasingagoni kupedza gwayana, ivo ngavagare pedo neimba yavo, ngavatore rimwe rinoringana navanhu, muringanise gwayana pakudya kwomumwe nomumwe. Gwayana renyu ngarirege kuva nechinhu chisakafanira mukono wegore rimwe chete. Muritore pamakwai kana pambudzi. Zvino murichengete kusvika pazuva re14 romwedzi. Ipapo ungano yose yavanhu vose vaIsraeri ngavariuraye madekwana. Zvino ngavatore rimwe ropa raro varise pamagwatidziro maviri egoni napachivivo chokumusoro padzimba pavacharidyira. Vadye nyama yaro usiku ihwohwo. Chinzwa manje. Yakagochwa pamoto nechingwa chisina kuvirisa. Vaidye nemirivo inovava. Regai kuidya isina kuibva kana yakabikwa nemvura, asi yakagochwa dzokororo pamoto. Musoro wayo namakumbo aro pamwe chete neura hwaro. Musasiye chimwe charo kusvikira mangwana. Zvose zvaro zvinosara kusvikira mangwana muzvipise nemoto. Chinzwa 11. Muridye. Makasunga zviuno. Makapfeka shangu. Makabata tsvimbo dzenyu mumaoko. Muridye muchikurumidza. Zvichimboitirwe zvinei nekubuda muIjipti. Kuna umwe ari kubvunza kuti ko zvinei kuuya kumusangano wematu, zvinei kuuya panapa. Mira ndikuudze, Mwari kana achitaura haasi kutsvaga common sense mauri, ita. Saka wakatanga kubvunza zvikanzi matozvinzwa varume, but pane pamandisiya.
9 maplague anga asinei nemuIsraeri paranga riri rima muEgypt muIsraeri waitoti nhasi wakomana kamuchenero kakaita kunze kana tsono ndinonhonga pakanetsa inda nenhunzi kuIsraeri vaiti hei asi nhasi nhunzi dzamboendepi ndarasa bhini rangu remapampa handisi kuona kana nhunzi. Why? Because muIsraelite but rechi 10 rarisingaketi kuti uri muIsraeri kana kuti uri muIjipita. Kune vanhu vajairira Mwari kusvika pazera rekuti isu tisu ma3rd generation chisabata ichi takatoona stunduvheti. Mira ndikuudze nguva yatosvika yekuti Mwari haasi kuketa kuti makabikira stunduvheti sadza. Tabvunza kuti muripi mimi. Kuna ari kutoda isusu mamishinari achiuya vakasvikira pangoro dzaichairwa nasekuru wangu. Mwari haasi kutsvaga history yenyu. Nekuti ngirosi yakati kana ndakuuya nyaya iri pagwayana. But Zvichimboitirwei nhai Mwari. Zvikanzi number 1 munoritora mogara naro 14 days. Mira ndifunde. Unotora gwai woriburitsa muzumbu muchikwere because panzi gwai kana mbudzi woriburitsa muchirugwi wotanga kugara naro mumba mako. Kwedu isusu kadzi kana imbwa ikapinda mumba inorohwa zvamairohwai but panguva iyi waitora kagwai wokaisa mumba wogara nako 14 days. Musi 14 wokauraya. But kana mama kateerera zvikanzi ukauraya masikati unokauraya rakunowira and iya haibikwi ndoziva mazara. Mwari achitendera Israeri kudya nyama akati yangu haigochwi inobikwa and kana uine nhomba nehavi yenyama unoibika woiboilisa kusvika yaita white inonzi sodden. Waitora chimaleti vana mai munoiziva sando yemukicheni woirova woiboilisa woiburitsa woirova woiboilisa but manzwa here hanzi iyi haiboiliswi inogochwa. Musaidya iri mbishi igochei but wana pane problem haisi kugochwa pabrice stand kunze iri kugochwa mumba usiku rakunonyura. Zviri kumboitirwei zvikanzi ende kana yaibva make sure kuti mawerengana kuti tiri 4 tinoipedza. Munoirova yese mazondo munoarova yese nemusoro nematumbu. Verse 5 gwayana renyu ngarirevege kuva nechinhu chisakafanira uri mukono wegore rimwe. Na mubvunzo wangu wanga uri wekuti ungagare sei negwayana mumba 14 days. Now wagara naro 14 days pauchariuraya warigocha wosunga chiuno. Now ukatoverenga language iripo mumabhaibheri enyu inoti wakapfekera hembe dzako mubhande bhutsu wakasunga wakabata tsvimbo maoko zvikanzi muridye muchikasika. Ndakangoita mukana wekupfuura nepamasoja. Masoja anotrainwa kuti kana iri nguva yekudya vanotoiti captain's mess. Why ichinzi mess? Hakuna nguva yemasoviet, hakuna nguva yebuffet yekuti unoti ndisire ichi ichandiri ndisire ichi because mukudaro muvengi anouya but ikachakacha kudya kwemuzvere. Unotsumba kutoita sadza racho muhomwe supu mune imwe homwe wotobuda uchienda but Mwari zviri kumboitirwei. Why? Zvikanzi hechichirawe pautagara nayo 14 days yapadhuze newe wane ukama wabuilda bond nayo. Because ukangoichuza muchirugwi kuti bata kakari less than 1 year wakauraya hausati wane bond but kakagara mumba mako uchaziva kuti ona kaitira weti pakapeti wapokuta kaita nhoko wobvisa uchaita bond. Musi wechi 14 pauchakauraya zvichakurwadza. Hechichirawe ndoziva umwe murume akaburuka akaitwa muduku pane ngirosi akapfeka nyama
hakusi kuti aitadza kungouya mani, aigona kungoti pfacha, asi akasarudza kufuka umunhu ndokubva asevera pedyo nesu, ndokubva aedzwa nepose patinoedzwa, asi akabuda asina zvivi. Nhasi uno anogona kutidzikinura kubva pose patinoedzwa napo, nekuti anoziva kuva munhu. Kanzi chimira zvikanzi akakabikwi. Pane chirawe varume, nai Mwari pamakatidya nyama makatoti inobikwa yobhoilwa, iyi mati isabhoilwe. Chinzwa chirawe chiripo, nyama ukaibhoila. That's why zondo risingabrayiwika, zondo rinobhoilwa. Ukabhoila nyama, nyama inosvika pakusepareta nebhonzo. Nyama kwayo yega, bhonzo kwaro rega. But nyama ukaigocha, ungatodye nyama asi uchaisiya pabhonzo. Kana uri kutoidya ungatodye bhonzo racho zvese nenyama yacho, asi yabhoilwa mabhonzo munorasa mosira kutu. Chirawe chachiripo. Paul akunyora kuna vaKorinde anoti gwayana riya raiva Kristu. Pana John 6, ani nani asingadyi nyama yangu kana kunwa ropa rangu haana mugove neni. Chirawe chiripo. maKristu anhasi anobhoilisa shoko. Ukabhoilisa shoko, nyama inosepareta nebhonzo. That's why muchitora pamunoda, pamusingadi muchisiya, maboilisa. Gochai, Mwari kana ari kudyiwa, anodyiwa ari ese. Not kusepareta. Kuti muri kuzvitora papi, asi kana makuda kuita nharo nevamwe, munozomura mubhuku ramuri kuramba. Tumiratira panure page 2. Page 2 zvikanzi idyai makasunga zviuno, makapfinyira hembe, makasunga bhutsu. Ko zviri kuitirwei? Hechi chirawe, kusunga chiuno nekupfinyira nekusunga bhutsu nekubata tsvimbo paizikanwa kunzi. And remember, izviri kuitika vari mumba, hazvisi kuitika paBright stand mugazebo. Mumba. Handizivi kuti chutsi chacho chaita sei, zvaipedzerana imomo mumba. Because at that time, the angel of the Lord was passing over. Kuna H Metro B Metro Chronicle inoda kuzotapa nhau. Kana Mwari akuekta, haadi witness yenyu, munodudzira nepasipo. Kana uchiti ndonyepa, uya neni paSodom. Lot, Buddha, usacheuke. Moses tasvika pagungwa dzvuku. Famba, go forward. Gore ndokuya ndokuita light kuIsrael, rima kuEgypt. Zvikanzi chenyu rovai pasi, musacheuke. Noah avakangarawa, pinda mungarava, apinda mungarava, zvikanzi wapedza ndovhara door, ndokuva. Mukafunda Genesis, panga paine window reareka, hapasi panoti Noah aiburitsa musoro, saka akatoti shiri buda, window racho riri pamusoro. Wobvunza kuti zvaitirwei kuisa window risingashandi? Kana ndakuita tunhu twangu handidiwe kuti uwitness. Pinda mumba uvhare. Ndokubva wavhara. Vadya manje vaiziva kuti paicharira pito. Tutmos asvika akati izvezvi hasukasu, get out. Pharaoh ane masimba, uri kutsvagei muGosheni pakati peusiku? Charira, chatsemuka, chatsvuka chikakwata. But ona chirawe, hanzi nyama imuidye yese, usasiye. Mwari aiziva kuti rwendo rwekubuda paGosheni kunosvika paPihahiroth haridi adya zondo. Kuna akati inini dumbu rangu is too small, ndikangobita pick ndenda right. Amai hamusviki, rwendo rurefu, idyai yese. Sangano razara maKristu ari picky and choosy. Kana vauya kugospel, I like prophecy. Hey, amai hamusviki. Kwatiri kuenda Canaan kunoda vadya rese.
Inini, you know what? I just love family life. Amai amusiki izondora muri kudya inodyiwa yese. But kuna timu rakaita naro. Ndobva rarova zondo. Ndikati taguta. Zvikanzi budai. Ndokufamba ukapinda chapter 14. Gore rakati masvika paPihahiroth Migdol. Zvikanzi ipapo gore rakangoti gore rinobva rati varume southwest direction. Ndokutanga kurova zvikanzi chenyu kutera. Timu ranga radya zondo. Rakati gomo uku pamafunda. Zvikanzi ndo timu rakatanga kuti excuse me mutana. Kwaisava nemakuwa here kuIjipita. Madya zondo. Ukadya zondo tasvika pagungwa dzvuku. Nzara ichakubata. Notidzorera sure. Varume ichokwadi here kuti ndo mazvarirwo ake. Wakadya zondo hauna kuguta. Ukafunda ukaridya rese. Hati debate kuti murume musikana mukomana. It's a he or it's a she. Not they, them. Makadya zondo. And ukaona unodya zondo ndo anonetsa. Saka muri kuti ichi tozosiya sei. Prove me. Convince me. Makadya zondo mai. Paida akadya rese. And wakadya rese ndo wakangoti Moses anzi go forward. Let's go forward. And vayambuka. Vanoenda. But pane chirawe chiripo. Chanchiri paverse 7. Zvikanzi torai ropa. Iri regwayana iri. Ropa regwayana riitei. Bhaibheri shoko raMwari rinoti torai ropa. Musariisa pose. Ropa rinoenda pamagwatidziro maviri emukova. Moisa pachivivo chepamusoro. Kana wao wakateerera the specificity of the instructions. Mwari kana otaura zvake unozvijekesa kuti iwe usaita second thoughts. Mwari unozvijekesa kuti kuzvitevedzera kuve nyore. Bhaibheri rinoti ropa pamagwatidziro zvichimboitirwei. After all, ngirozi iri kubva kudenga. Zviri nyore kuti ione ropa riri pamusoro perufu. Ko inogoda kutsvaga dhoo yombotarisa pamagwatidziro zviri kuitirwei. Zvine basa rei? Kotadi after all kana huri usiku ropa rioneki. Tinorizorerei. Fundai chinhu ichi. Ijipita vaisatenda kuti kana munhu wafa. Vaiti wapfuura. Ndo nhamo yamasabata nhasi. Kufirwa kunorwadza hako. But kana vonyora pastatus vanoti rest in peace. Wavari kutaura naye ndiani? Vanoti rest easy. Wavari kutaura naye ndiani? Itsika yechiJipita iri mupfungwa dzaIsraeri nhasi. Saka vaidzidza vaiti kana wafa unoenda parutongo. Nditeverei vana vaMwari. Parutongo uri kuenda to the afterlife. Saka kuti uende kuafterlife vane zvinhu zvishoma zvavaitarisa. Chekutanga vaitarisa kuti do you have a character? Kwauri kubva vanhu vanokuremekedza here? Number 1. Number 2, vaitarisa kuti do you have a shadow? Une chiremerera here kwawabva? Kana chikashayikwa hauchaendi kuafterlife. Vakafa kare ndo vaigara pazvituro zvacho zvokutonga auya nhasi. Chekupedzisira chavaitarisa, vaitarisa kuti une zita here. Renyu rekunzi WB busa handi zita ravaitarisa. Iroro ndere certificate ravaitarisa ndere kuti have you done something big for the Pharaoh? Saka waifanira kugadzira road.
woinyora zita rako, wonoiti hail Pharaoh, ndagadzira rodhi yenyu. Pharaoh obva ati you now have a name. Waifanira kuvaka chivakwa chikuru, wochinyora zita rako, woenda pamberi paFaro, woti hail Pharaoh, wobva wanzi now you have a name. Saka kuti uyande ku afterlife, waifanira kuva nezita. Dambudziko heri, Israeri varombo. Inapwa mari dzekugadzira marodhi nekuvaka dzimba havana. Saka vaidi vaitaimira pavanovaka zvitumba zvavo, vogadzira madhoo frame ematombo. Teererai vana vaMwari, mumatombo muya voisa mazita avo ekuberekwa nawo. Vaitora hama nechizera vonyora, vapedza kunyora vovhara nedhaka. Ngirozi pairi kuti ropa ngariende pamagwatidziro, iri kuti kudi, iri kuti mazita enyu ngaavharwe neropa. Kana muri kuzobuda Ijipita, kunobuda vane mazita akavharwa neropa. Saka Israeri payaivhara ichizora ropa, yaifukidza mazita avo neropa. Nyangwe nanhasi, it's the same blood. The same blood. If you desire to move from this earth to the heavenly Canaan, your name must be covered. Rikasafukidzwa pakuperera, vashori vanopinda muJeriko. Vachisvika muJeriko, vanohwandiswa naRakabhi chifeve, vobva vaita sungano. Vaita sungano. Rakabhi anonzi, patichauya iwe une zvaunofanira kuita. Unoita sei? Pahwindo rawatiburusa naro kwete rese rese. Isa tambo tsvuku, toda kuiona. Tambo iyoyo ndo ichaita musiyano pakati pevachaparadzwa. The city was under siege. Ngirozi dzazungunusa masvingo eJeriko. Mwari wapinda pakati pavo. Israeri yapinda ichipamba nekutora zvose. Pahwindo paive nemucheka mutsvuku. Vashori vaya ndobva vati uyu nevari mukati memba havafi. Inzwa munhu waMwari, this is the time to wave your red cloth. Uti Mwari ndiri pano, vhara zita rako neropa. Amen. Amen. Saka there was a council of peace. Way before Adam sinned. Way before he was created. There was a council of peace. Mwanakomana anopinda pamberi pababa, oti taakuzovasika, asi kana vakatadza ndoda kunovafira. Mwari woti kwete, mukomana wobuda, chiso chakasungwa. Ngirozi dzoti nhai mukuru, makatsamwei? Oti ndarambidzwa kuzofira vanhu kana ndichinge ndavasika vakatadza. Anopinda rwepiri, obuda akafinyamisa uso. Mwari ngaakudzwe. Paakabuda rwetatu, there was a smile on his face. The man was ready to die for Israel. Saka Jesu waiva munzira to provide the blood paanga ari mudumbu raMary. Jesu waiva munzira to provide the blood paaiva akabatwa maoko naMary achinzi de nana de. Jesu waiva munzira paaisumudza guruva remuNazareta richirova mabvi achiporesa nekumutsa vakafa. Jesu waiva munzira kunosvika paGetsemani, mvura neropa zvichitushuka mutsinga. He was on the way to provide the blood. Vakamurova, vakamubvisa musana wose, ropa rikayerera risina chairidzivisa. The man was on the way to provide the blood. Zvichimboitirwei kuti munhu wanhasi 2022 paGlen City agone kuona the blood is still available, still there. Saka vakamutora, vakamutambanudza maoko, vakadhiraivha zvipikiri zvikapinda,
vakasumudza muchinjikwa vakaupotsera mugomba 3 good hours. Jesu achiita siso pamuchinjikwa ukazora muviri wese wachengetwa nechipikiri 1 chiri kutsoka, ukasumudzira diaphragm rapwanywa, uchagoni kufema zvakanaka. Good hours achiita siso up and down providing the blood. Saka nhasi regai ndikuudzei maKristu, the blood is still there. But nzwisisai chinhu ichi, vakapiwa ma-instructions ekubuda. Nyangwe nesu takapiwa ma-instructions ekubuda. Zvimwe zvose munogona henyu kutaura asi shoko rakati rangarira zuva reSabata, urichengete rive dzvene. Kambani yako yakanaka, but problem yako unonyora zvinhu zvaunoprovidha pakambani wozoti happy Sabbath. Flyer rako reseculator on the Sabbath, you are actually working. Flyer rako rikatenderera rakanzi tinodai kwedu tozodai asi vaine Sabata rakanaka. Watoshanda neSabata. Status ya muKristu ngaizvizive kuti we remember the Sabbath day. Hakuna Ronaldo anoiswa pa status neSabata. Remember the Sabbath day. Nguva inouya kanimba when the Sabbath will stand to divide the people. Kubva kune vakaramba kuteerera Mwari nevakamuteerera. The time is coming when the mark of the beast will rise. Ichapatsanura Sabata. Munyori kana achitaura anoti pamutemo yose iri 10, I saw on the 4th commandment there was a hollow light. Iwe woti muCovid Sabata hakuna. Mwari ari kutsvaga vanoita sekutaura kwaakaita. Cover your name with the blood. When you have covered your name with the blood, follow instructions. Vanoenda ndevanoita. Saka yakabuda Israeri, vakabuda vose, havana kuurawa kuno. Chikonzero ndechei? Mazita anga akavharwa neropa. Komana akafema kekupedzisira pamuchinjikwa. Afema kekupedzisira pamuchinjikwa akati, Baba, mumaoko enyu ndinoisa mweya wangu. Ndobva vamuisa mubwiro rekukwereta. Vamuisa mubwiro rekukwereta nezuva retatu rakakunguruka ibwe. Mukomana akabuda akamira pashe akati, ndini kumuka neupenyu, ani nani unotenda kwandiri. Nyangwe akafa uchararamazve. Nyangwe zita rako ravharwa neropa, rufu rukakushanyira. You worship God, Christ, the firstborn of the dead. Rufu haruna simba pamusoro pako. What happened to the Christ will also happen to the Christ-like. If they could not forever bury the Christ, they can never forever bury the Christ-like. Kune rumuko rweva nomutevera nyangwe vabhendeswa nerufu zuva rinouya nekuti mazita ava akavharwa neropa. They will come out victorious. Saka Jesu paari kusimudzwa pamuchinjikwa, the whole world must be drawn to him. Jesu ndiye gwayana rakabayiwa kubva pamavambo enyika. Jesu ndiye ane ropa, kwete umwe munhu. Jesu, it's the scandal of particularity, the problem of exclusivity. Hakuna ruponeso kune umwe, hakuna kunze kwa Kristu. You must renew your covenant with God. Amen. Is your name covered? Yeah. Rakafukidzwa here zita. Ropa richipo nyangwe nanasi. Rakafukidzwa here zita. Kana uripo unoti, Jesu dai mavharawo rangu neropa renyu. Ndinokutendai chikukutsira chedenga. Makayerera ropa paKalvari.
nyika ikavhunduka, zuva rikati hatitarisi zvakadai, kukaita rima, Kristu wafa achifira ini, achifira iwe, to provide the blood. VaEfeso 1:7 kana yotaura inoti kuregererwa kwezvivi ndo ruponeso. Salvation is the forgiveness of sins. But hakuna kuregererwa kwezvivi pasina kudeuka kweropa. So what the blood granted is forgiveness of sin. And what forgiveness of sin assures is salvation, full and free. Aripo here anoti Mwari, fukidzaiwo zita rangu neropa asimuke netsoka. Tive nenguva yekunamata. Ngatinamate. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai muzita raJesu. Tinokutendai Mwari nenhoroondo yaIsraeri. Makadzikinura vana venyu, hamuna kusiya zvakadaro. Toda kukutendai Baba wedu wekudenga, makazvitaura chakamboitika chichaitika. Toda kukutendai neropa raJesu kutikavha, kuti tinange kuupenyu husingaperi. Mazvita Mwari, makakoshesa vanhu, ropa rikadeuka. Musatitendera Mwari kutadza kusarenda upenyu paruoko rwemuponesi. Israeri yakabuda nenzira inoshamisa. Nesuwo Mwari tiri parwendo. Tichabuda munyika ino iyi, nyika yeCovid, nyika yehondo, nyika yema-atomic bombs, nyika yehosha dziri kuparadza vanhu. Tichaibuda iyi koga neropa raJesu. Taakuenda kumusha. Kune vana venyu vafamba kuuya mberi. Pane zvarehwa neshoko mukati memwoyo. Masteps avaita vana kutenda kuti Jesu anoponesa. Musavasiyo vari vegaba. Kune vasimuka netsoka, kune vari kudhibheta mumwoyo. Zvinomboreweiko izvi? Dai Mweya Mutsvene mukabatsira kuti rufu rungasvika, mazita ari mukati metsamba reupenyu. Toda kukutendai madekwana ano. Mataura Mwari tazvinzwa. Tipewo kuzorora kwakanaka, with the assurance yekuti Kristo makatifira, nazvino muchauya kuzotitora. Tibvumirei Mwari kusaomera neupenyu hwedu. Tihusarende kwamuri, imwe muridzi waho. Mazvita Baba wedu, tinokutendai, rambai muchigombedzera upenyu hwedu. Dai zvaibvira Jesu pano patiri saIsraeri, ungano yose iyi tigone kuponeseka. Pashayikwa anorasika Mwari. Musatitenderawo kurasika. Ndoziva kuti nevaichemera kudzoka Ijipita, makavasesedza wakayambuka gungwa dzvuku. Tiyambutseiwo Baba, tiuye kuupenyu husingaperi. Mazvita Jehovha, nemidziyo yamashandisa, mazita arembe akakavwa muropa raJesu. Zita raJehovha risimudzirwe. Mazvita Baba wedu, kuda kwenyu kuitwe, kukudzwa nembiri zvidzoke kwamuri. Muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu, andinawiri nemunu asimuzita raJesu. Ndinamira kuna Jesu, ndiye romaneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinamira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo.
ndinomira kuna Yesu, ndiye domboneyo yangu, chimwe ndichanyura zangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire na Jesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, chimwe ndichanyura zangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, chimwe ndichanyura